Motobike dzinozivikanwa dzinofamba dzakachengetedza vaMnangagwa hadzoita tsaona muBorodale Road apo payasvika ichiroverana nebhazi reFawcett Security. Kusangana kwatinoita panapa pachannel yenyu Magaba News pana Kwigire News dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichingokurudzirana kana uri mutsva mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell kuti patiroposta nawidzi unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. Today tauya takabata a commentary on a Borodale Road incident involving police outride and security bars. So pane a convoy inofamba navaMnangagwa apo pane tsaona yaitika paconvoy idzodzo motorbike dzinofamba navaMnangagwa apo vari kunzi vaita tsaona yekurovera mudhudhudhu uyu warovera pabhazi reFawcett Security mureZimbabwe naBorodale Road aniye Joshua Magama Tongogara Barracks. So zvanyorwa zvichitenderedzwa zvichiziviswa sezvo pane mufananidzo yamuri kuona seyatakuisira pascreen apo yechiitiko ichi chiri kutenderedzwa munyika yeZimbabwe. According to news earlier today, Harare, a police motorbike escorting the presidential convoy was involved in a collision with the Fawcett Security bus along Liberation Lagos Way, formerly known as the Borodale Road. The incident occurred close to the Joshua Magama Tongogara Barracks. According to reports shared on social media, the accident took place while the convoy was en route to work. Fortunately, no injuries, no casualties were reported. Both police officers and Fawcett security personnel quickly attended to the scene, and traffic in the area was briefly disrupted as authority secured the site. Investigation are currently underway to determine the exact causes of the collision. At this stage, details remain limited, but officials have confirmed that the situation is under control and normally traffic flow has since resumed. The story continues to develop and more information expected as authorities complete their assessment. So mureZimbabwe ndozvekuziviswa. So vari kunzi mudhudhudhu uyu wanga utori pabasa uchitoperekedza vaMnangagwa kwavanga vachienda, and also ndo pavabva arovera, sezvo veruzhinji vanoziva kuti mudhudhudhu iyi ndiyo inotanga kuvhura nzira kuti dzimwe motikari dziri muroad dzizive kuti president vari kuuya. So ndo mudhudhudhu waita tsaona niye nepaArmy Barrack. Ndidzo dzimwe news dzatanga takabata murambo channel yenyu Magaba News pana Kwigire News dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichikutendai kune vese vari kusubscribe dedzai vamwe tigowanda pana channel yenyu Magaba News.